12 September 2024 azvina kumira zvakanaka, tell a friend kuti zvatanga vaudze kuti ndabata murwere, ndabata musiki. Nhasi panapa pari kupisa, pari kubvira. I promise you situation iripo iko zvinezvi it's very tense right now. Ma streets ari kupisa iko zvinezvi vakunyazoshaya manje kuti totangira papi, because vakambotanga kumbogara vachimboti but izvezvo tikapinda neito wabuda nei, but iko zvinezvi vabatwa vega, vazvibatisa vega. Saka tanga walaika this video, topinda mushoko tichionesana vachiboikana zvichingoenda zvakadaro. That is kana ukasimba hana, kana usina usimba hana, I guess this video is not for you, because the situation iri panapa iko zvinezvi iri kundishamisa kana neni, because these people they are now believing in their propaganda. Zvakangofanana nekuti unoita like wovhura church like madungwe, unenge une a certain belief yako yaunongochida kubelievisa vanhu, and you end up wakuibelieve futi iwe vanhu vanozopedzera vakuti mazvona dzinenge dzinorwara idzi. Ndo nyaya iri panapa, ndo situation yacho yese kwayava iko zvino. Saka pandikusangana nenyaya iyi yakamira kadayiso, da kuti munyatsonzwisisa mabudiro ari kuita nyaya iyi. Inyaya uya George Govamatanga uya. Govamatanga uyu panengori nemari dzisiri ngonzwisisika dzingori paari, so iko zvinezvi kuti arane side kwaari izvo. So department raakanzi ari kushandira, ministry yakapota ashande, ari kukundikana, hazvisi kubalanza, meti dziri kuramba kubatana. So saka zvinhu pazviri kuramba kubatana ipapo anombobuda pambonzi ambodzingwa, alright, vazochinja pfungwa vamusiya, vazodidi ndo the guy wati kutaura nezvake panapa. Saka ministry yake zvinhu zviri pasi zviri kutadza kubalanza, but manje zvichakadaro pari kuonekwa kunzi iye akuakwaya ma-assets, akuakwaya zvinhu zvihombe zvokuti vanhu vadonyazoziva kuti mari yacho ari kuiwana kupi. Ndo pari kunetsa nyaya panapa. But ZANU-PF propaganda team or whatever, I don't know kuti vanenge vachiita sei, vabuda vachitraya kuda kumudefenda. These people vakangwarisa, kana vakuuya vanenge vagadzira maghosts avo machichi, kana vakuuya vanongoshandisa munhu wamunenge magara muna everyday achikudza izvo zvinonzwisisika mese achingodai vazonzi I think this ghost iro ngaribudise this information because pakaipa ndobva vabudisa propaganda dzavo vega dzavakabika dziri kutanga kuzvimbira, ende zviri kunyadzisa intatonyarawo kaini. Pari kunzi Govamatanga is running a dairy farm in Chivu. He started with 4 cows 10 years ago, which grow to 2,800 today. He gives daily body 27,000 liters of milk per day at $50 per liter, getting 40,500, which is 1.2 million per month. His wife is a hard worker. She abandoned urban life to live at the farm. You know what? Kana uri munhu wekuti unongonzwawo nyaya uchibva wangotsakaniswa kuzviona, hauzvinyatsozvisa musoro. Andiwo wazosangana nesu tinenge takaoma musoro. Ngationesanei guys. Ndekupi mimi kunonzi mukaka unotengeswa $50 per liter wekungosvina uri kungobva mumombe, $50 per liter. Mimi mese munonyatsozvinziva imi. Chingava chimombe, chingava inototengeswa ma50 cents, kana vekutotengesa hose inenge iri 40 cents. Vanozosvika kutengawo 50 cents vematax shop, vamwe vanotota 35 cents. Iye wake wazonyanya superior. Mukaka wengamere wazonyanya uta superior zvekudi, kana kuti ndewe donkey unonzi pamwe wedonki, kana kuti mukaka wekuti aunyanyozika nevamwe, kana kuti mukaka wenyati, mukaka wenzove obvonze kutengeswa $50. Inyika yaiko yekupi zviri kutengeswa? Because inini ndakamirira unyatsonzwisisa kuti zviri kutengeswa kupi. Iye ari kutengesa $50, ivo vacho vanozotengesa nemari. Ndozvo zvinoita kuziva kuti ngatiti ahodisa $50 sekutaura kwazviri kuitwa panapa nepropaganda idzi. Dairy board mukakaunta mari, imi mukakaunta dairy board hamuzive price yawo here. Imimi ndimunotogara muchitomuka everyday kusire muchitoenda kumatax shop. Inini zvangu it's been a while ndasvika kuningirira kunyika kwedu, but munoutenga nemari mukaka. Pachokwadi chakuti saka mutati mimi mukaka mukuutenga kana $2 because kana patonzi $50, it's business at the end of the day.
chavanoita ndechekunyatsoziva kuti vanhu vakapusa ngatingovaudza, and these people they are going to believe everything. Kuri kune dzimwe nyika iko zvinezvi ava chavanoita vakangwarisa vakanoti oraita vanhu kuZimbabwe vari educated zvakanyanya, saka havadi izvi zvekuzojambuka vakangozwe zvanhu kuti unenge wanyepa ichi votonyarara. Kune dzimwe nyika manje havarizi nenyaya dzakadaro, kana patone scandal yekutopisa ukabudisa uchitaura zvinhu zvakaita seizvozvo, for example muSA vanotanga kujambuka zvekuti mozotanga kuti manje kotandase unotozodokerwa wabva ipapo, ende wabva ipapo vozotokudza kuti alright, there is constitution inoti chi, vozoverenga constitution vakutoisa mumo, havachatarise zvinhu zvese, havachanzwisise kuzonongwanga kuti uri kunyeba ilaya. Ndo zvatiri kuitwa everyday, vanhu vari kuita kurostwa. Alright, tisatatarise imwe nyaya ndichadambondudze vanhu vese mimi hamusi vanyowani pakuchengeta zvinhu zvakaita semombe, hamusi vanyowani ende hamusi vanhu vechibharanzi. Paronzi munhu akatanga famu nemombe 4 pa 10 years dzatu 2800. Hai mimbomirai imombe rudzi idzodzo unongochinyatsodza zvekuita semombe 4 idzodzo dzinoberekana zvekunyatsoita ivo vanhu vanotodherera. Unozatika ungoona kuti maZimbabweans vakanyarara, maZimbabweans vanhu vari peaceful chete, vakutowedzera kudherera. Imi guys, imagine ivo kana wakambochengeta chero huku achirizotodzo huku dzagotsuro here dzekuti dzitoronda ivo nhamba yacho guys, zvimwe zvacho ngatimboteerera timbotanga tanzwa tozofungwa kuti zviri kumeka senzeri. Mombe 4 dzoberekana kusvika pa 2800. Mombe inobereka vana vangani pagore? Ngatiti yakatenga fomu mufamu famu rinenge rakafenzwa rakakomberedzwa. Famu is not kuti tingati zvinhu zvake zvine zvichibuda, zvipfuwo zvake zvikubuda zviri surrounded mufamu make mazvina kwa zvinozobuda zviena nditi. Saka pa 4 ngatiti panga pane 1 chimukono ne 3 dzechikadzi. Saka utoti chero dzakanzi dzikuzvara matwins bozi mombe kana yatozikaore tichero tikanzikanzi ndedze majackson ngatingoti pagore iringoti gore mwana bamombe kazhinji ngatingoti chero dzikunzi gore matwins dziri 3 kudaro adzisi kutomboita bozi tinoona pagore dzikati matwins dziri 3 pari kupera gore dziri ngani 2 4 6 plus 4 dziripo kudara dzinoti 10. Saka tikuti pagore rega rega dzechimabizika dzikati 10, so next year dzozati 6, so dzimwe racho dzozati 10. Azvingome pa 10 years dzinonongeta 100 kana zvatonzi panga pachitoitwa zvinhu zviri chaizvo kana patonzi pachidzivinya zviitwa serious, but panotonetsa futi kuti utonzi wasvika ku 100 ikako dzotadza kana kurwara kana kumbofawo kana akomana ka zvimwe zvacho idzimwe propaganda terere zvechimega iliri zvangu ndine nharo it's better mungoti ndandenzwisise. I think zvito right mungoti ndandenzwisise ndorama ingo kudza kusanzwisisa kwangu. I understand kuti munhu nganoga mchinzwisisa pamwe mufesi wenyu mwe ndimi munokwanisa kuudzwa propaganda idzodzo ndibvuma. Imi makomane kudherera nakwacho kukunyazoona kuti maZimbabweans avana zvanotiita. Ngatingovaudza zviripo izvo chingovaudza ichero vanoita sei ukabuda kutojamuka to totangira ipapo munhu afoira ngadzingwa basi imba yaunayo yorunzi watenga imari yakawande ukaiona kupi chingoexplaina zvatopera basa rori kushanda iroro ipayslip here ichi vanhu vongoziva kuti vari kuita business rakadai so because iko zvine zvitiri kunetsa kana pachizonzi panyaya dzemamanechenja dziri kunetsa nyaya dzemamanechenja zacho ndani ndopota kuzozwa kuti ndavo manje because mari chacho kana iya inonzi anti-corruption commission chinjiye iwe yombofana umbogara non basi so yoti iwe chimboya kunonguiwo uri kunzi waita chakati iwe salary yako imari yakati because vanofana kuenda kunoinvestigata munhu achitoziva kudhara salary yako iwe imari yakati chakati imari yakati tatichikumbira kuti utiudzewo kuti izvi zvese zvawaccumulata waviwana kupi mari yacho opindura munhu like zvaitwa vanhu vakaita sana jinimbi aidedzwa hobwa izvo tanzwa kuti watenga zvakati uri kumbozviita sei umbori nei iwewe uri kuiona kupi mari yese ubva hangu unoexplainira ayo mani zvinhu zvangu nenyu kuti mabhizinesi angu madhiri api uri kuita iwo tiudze toda kutoziva kuti uri kuitora papi mari yacho so that zvoinspire vamwe kuti nyika yese yobudirira ungaite mari yakadaro 1 munyika aibwa vamwe vanoda kutobudirira wanditi moita mari mese but kune vavo vemudanga havaitirwa izvozvo unongonzi ani aiwa ndishefu anokuita mari zvatopera mari yacho iri kubva kupa haisi kuwanika kwairi kubva ndo zvinhu zvinonetsa kudhererana kwacho hakusi kupera zviri kutonyadzisa imi mombe yonzi lita mukaka kuti ritengesa $50 aimi mukaka munotenga imi wakanyakukosha ende
Auti munyazondudzwa kuti kupi dairy board yacho inotengesera pai kozi zvakutanga pamwe bozi kana vakanzi ari kupa malita zese ani chero ukada toti inini ndinotengesera kuna vanhu vane mari manje ndo vashoma manje Zimbabwe munomu kana kudota business rinotokupa mari munotengesera varombo ndo vakawandisa zvokutoti kuma low density area aiwa kushoma uko but tikatotesa ghetto nechinchi ndo vakatozara ende vakazara kudaro vemughetto kaasiri ega ari kusupply nyika ineyi vakawanda macompetition akatozara saka ava vacho vedairy board vanofiri kupona $50 iko kune vamwe mafarmers anokwanisa kutooffer kana ne30 cents kutotala zviri fair kune vamwe mafarmers vanooffer ne 30 cents je vanokupa kozi mombe dzacho dzese idzodzo dzese dzobva dzangoita dzemukaka futi mombe dzake dzese dzongoita dzemukaka imika imi hapana zvimabhuru zvisvite zvimabhuru mombe dzacho dzingoita zvemukaka chete saka pamwedzi anenge achinzi ari kutsvaka 1.2 million. Life is easy zvekudaro life haiitwa zvekucalculatewa zvekungonzi saka kungodai mungoita zvekucalculaterana zvezve kuti uri kugadzira propaganda kutanga motivational speaker at the same time zvinozobuda here chero kuda kumotivatana kwachoka zvakafanana kuti unozonzwanzi muridzi big family chicken unonzi chire riri kuZimbabwe unonzi Ivins unozonzwanzi muridzi waIvins ari kuti akatanganika neo one kana akatanga nemakushe I started this farm with one feeder ndozvo zvinenge zvakutongoreva utongoti ndo matangira ndakatoita pazvatoenda propaganda hazvizode pakunyeberana pakunyeberana ndo pandaramba pakunyeberana nawo ndikuzoona maZimbabweans akawanda vari kuzviramba it's not me chete ndikujamuka nyaya iyi ndirikuonawo panapa umwe ari kuti you are talking nonsense. Propaganda must make sense for it to be believable. For sure. Propaganda can make sense. Because mimi munyazoziva Zimbabwe ine vanhu vanonzwisisa kune vavenyu vanenge vakapfeka ma-t-shirt enyu vachingodzungaira varimo vachirwa nenhamo ivavo tinoziva kuti vanogona kusanzwisisa but vamwe vanenge vachibvunza zvinhu izvi vari mulife yemuoyenani vanofanira kunge vachizvinzwisisawo ngazvinzwisisike. Hatisi kuramba kuti magara munonyeba kunyeba is a daily is your daily bread magara munonyeba every day 24/7 muchingonyeba but chinyeba iwo zvokuti munhu anonzwisisa kuti munhu akaona kuti panapa ndanyeberwa panapa anofanira kuti ndizvo fana kutotsvaga kamwe ka business kasinganikirikire like vazhinji iko zvinezvi ukavabvunza kuti uri kuita madhiri echi anoti ndiri kuita gold baba mukuita gold gobi saka hamuchatomubvunze zvakaona bosi mune mangoti gold nemari ndara anogona kunge ari kuirowa zveshuwa chero ari kuita mamwe madhiri echi hukopokopo aya bo hamuchatobvunzi bosi mune matoudzwa kuti ndiri kuita zvechi aiwa ndikurwa gold ndo zvinenge zviripo at least zvinenge zviri nani. Mumwe ari kuti there is no unprocessed milk that costs $50 per liter anywhere in the world. Try another lie. Nyeba kwacho kunotonyadzisa ungatonzi baba vaenda kubasa kunonyeba usaka mama enda unonyeba kuti chini asi baba kubasa atati chinyebera kuti anotengesa mukaka ne $50 per liter. As who last time these guys vakabuda vakazviita vakataura kuti hanzi chivayo sorry takazoona kuti mari dzako dzonoshanda imari dziri straight taifungidzira kuti unoita pamwe zvekopokopo and I was like imi zvinodiri kuti iye mumuchenure mumuti akachena pazvinhu iye wacho asiri kutombozvipawo kana pressure yekuda kunzi akachena anotongoti inenge andotamba navakuru zvatopera mukada mubata-bata ndiri panopisawo mani minute half utanga ngekukuudza nyaya dzanenge achida. Mumwe ari kuti these are lie defected. Growing a number of 4 cattle to 2,800 cattle in 10 years. Let's remember mombe haibereke senguruve. There is no plan in this world. A little of unprocessed milk cost $50. If not corruption, then it's thievery. Hakuna zvakadaro munhu wese ari kuzviramba paZimbabwe dzese ari kujamuka miwa manyepo acho ari kunyeba mira mione nhasi ndati pari kupisa zvokuti kana usati walike this video unenge wakutongorwadziwawo zvako bosi panapa pari kubvira nhasi kuti munhu wese ari kuona video nere alike risvike kana ku 5,000 vanyasoona kuti tabatwa ngarisvike 5,000 likes make sure kuti walike chetewo panapa mumwe ari kubuda ari kuti dairy board ameno kuti ndeyekupi iyi maybe that's what they pay farmers in that universe they live. The dairy marketing board we know on this earth in Zimbabwe doesn't pay that much.
the mathematics doesn't make sense anyway if you consider the retail price. Unongo rotomoka oyo ko kunyarara pazvinhu zvosina ruzivo nazvo. Ndatozvitaura ndati ma 30 cents ukaona vari kutohodha vanhu vaya atovaziva ka ivo vanhu vaya vozoona mukaka waya kana uchiuya manje hausi kuuya uri mutugubhu katuma chinji unongori mukaka alright ngazitenga zomberera nuri rakazara mukaka riri mukaka maliters ka 1 zvongozi maliters mangani potopimwa chakati saka it's bulk, yes it's bulk. Votororana macalculator awo nzati kubhadhara ma 30 cents potse mwaronzo mwari kudzvanywa ma 25 cents. Why ndiri kudaro? Because pachadiwa packaging kuti vakuzotengesa mukaka wacho. Packaging inoita mari, vashanda vanopuwa mari, zvese izvo zvinokonzerwa ipapo. Obva wanzo vatora $50 per liter. Imi Zimbabwe ipiyo mabusiness ese angadai achinakidza vanhu vese angadai achita serious nefarming yemukaka iyoyo. Vanhu vangadai vachito munhu wese zvangadai kuzoti ndakupisa manje ndane mombe dzangu haungwatadza kushingirira dai chinzi mombe $50 per liter kuri zokushingirira chaizvo hautadzi kuti mombe kana 30 apo tokuti hai ndakumbotangirira pa 30 mombe panapa ndichitomboenda dzitombowanda nditomboita mari everyday uchingodai zvako malita dzini $50. Kana varimi vese vamunoona uri mafodya vaya vakadai vachingorima mombe chete. I'm telling you the truth. Vakadai vachirima mombe chete zvinhu zvachokomanaka. Umwe ari kutiwo panapa this is obviously poor PR. Why was he not buying properties in 2017 or 18? Zvinoziyana mwari kuti $50 per liter munyika yani iyoyo. Dairy board is 40 to 50 cents kana zvazofarisawo 85 cents. Uri kunzwa nyaya yacho. Mwari kubudawo panapa ari kuti is this part of a lifestyle audit? Apa mwadedzwa kabvunzwa ake apa ndizvo vakatosimbisana kuti tikabvunzwa tichanovaudza izvi. Because to me it doesn't make sense. Hazvisi kumake sense, hazvisi kubuda. But how come their farms are only successful when they are in power? Grace Mugabe had a thriving farm as well when her husband was the president. After his removal, they had to auction off equipment and the farm now grows weeds. Urikuona nyaya yacho iri nyaya zvayo kuti zvinhu zvavo zvinozofunctiona va in power dzingori maskillful farm kazhinji kacho ka harotoda une backup yakasimba. But tiri kutaura hedu panyaya yana Grace ya anogona kunge angoti ainda kungosara nefarm kana ndada kutorirendesa because chine chichiitika ndechekuti iye anongoona kuti baba vomwana havasiri muno saka ininika zvinandiende kunenese ndinofocusa nekuchengetedza mamwe ma-assets because those guys vakagadzira ma-assets. Izvo zvino zvagona kuti vane mahotels kana kune nyika dzimwe dzemunotodziva dzinopisa kuna Singapore kwavaingoenda kwega kwainzi ane imba kuSingapore kwega anenge atone mamwe ma-assets mahombe ikoko ane zvimwe zvinhu zvake zvaakashanda zvishandwa zvaakanoita se zvaakanoviga kune nyika dzakaita sedzo saka anenge akuona kuti inini ndaikogara muZimbabwe ndichita se ndichifocusa nekuti ndimboona pafamu pangu ndi padhuze izvo zvako ndipa stress is better ndite ndinofocusa nekumanage zvinhu zvangu zviri kunze kwenyika because vanhu vaya vane mari zvetingamboti kusambofe. I still remember pane umwe aitombotaura achitanza Grace Mugabe apera kumana atotonza nechikwere chimari zvinhu zvake zvakatooma asi kubhadhara vashandi abroka. Ndikati ndozvazvinoita because maZimbabwe makadzungaira stereke munopfuma kubhilivhiswa zvinhu zvisina nebasa rese so that mobva matokanganwa motodururirwa propaganda iyo and then mobhilivha ubhilivha zvakadii ungabhilivha kuti family yeMugabe ivo pachavo vana vevana vake nevazukuru vake havaipedzewo kuti agadzirwa naye because vanhu vaive vanga pavaiwana zvinhu zviya zviya vanhu vekuti vainyatsoziva kukosha kwevhu saka wealthy yavo zvinhu zvavo vaitenga ma-assets ende vanoziva mabusiness anoramba achigara. Zvinana farm zvinhu zvokuti anongoti regedza ndimboitawo but ukazonotresa uchazonzwa kuti ari kuno ngatoneka rimwe farm kuna Netherlands uko kuti ninge ndo ma-farms anenge achitodunza kupinza mari chaizvo kunoku ndezvongo backup unonzwa aiwa ndirimuka akazonzi murarama life ese munei kuti aiwa ndine farm ka kuti wondo muridze farm rakati saka rinenge richizongobalanceswa wari panzvimbo anogona aitota loss naro farm iro for your own information but achingoti regedza ndingori keep also that tiripo tichingomotivate one for example iko zvino pane pickable farm renyu rekwadi rekukwekwerwa handizvo makunyatsorinzwa pickable farm aiwa anopitsa nje so that imimi pfungwa dzenyu mamwe kuti saka ndo source of income yake because vanhu ava chanofanira kunge anacho source of income inofanira kunge ichionekwawo chizikanwa kuti but ndingane chakatiwo ndo zvazvinongoitirwa chete kwete kuti mobva matosvika pakubhilivhiswa propaganda iyo
I don't think it will make sense. Ndikusangana nemumwe ari kukomenda on nyaya iyo ye$50 tiripo pa$50 apo mombe 2.8 apo. But also the moment you see someone trying to explain and justify something, there is a lot that is wrong. These guys are investing heavily in South Africa and asking those in diaspora to come and invest in Zim. They don't even have confidence in their own country. For sure. Vanenge vachinyatsoziziva. Unoona vanhu vaya zvavari matsotsi vanoona kuti maroera tukuti zvinapa pakadhakwa baba kwaraiti inini ko ndikazotorerwa simba vanogona kuzouya vakazotorera zvinhu zvangu kana kutotoona kuti kwatiri kuendeko zvino izvoka vanhu muno muchatongosara chata kutongovaita kutongovatonga chete asi mari havana andozviona zvake kuti mari havana inini nditoda kutotora mari yekunze hazvindistress handidi zvinhu zvinondistress utopedza zvo ende mapoliticians ese amunoona vaya vari kumberereka mbereka vane dzimba kunze vese zvavo musafungidzira kuti vari ngokuti vari kungotenderera vari mudhuze vese vanadzo dzimba outside Zimbabwe iyo haisi secret saka ndozvazvingori ndozvazviri ivo vese mutonzwa nzi vatonzi vadidi muchazoinzwa nyaya yacho umwe ari kuti how do you grow a head of 4 cows to 2,800 in 10 years taure zvamunoziva for sure what dairy board probably are paying between 60 to 68 cents a liter. Dairy board does not exist. Kuti $50. Chandodira maZimbabweans ukatara propaganda yako toba tana pano ende mafarmers mazhinji vanenge vachikomenda on nyaya idzodzo vachitocomplaina pamwe is part of corruption. I don't know pakana tototi dairy board yacho kuna munhu ari kubudisa mari backdoor looting zvazvakuti vari mufodya zviyazvo zvekuti pari kutonzi iri fodya yako ngatingoitisa kuti iite grade A pana vaya vaenzi mabhaya unozopawo bhaya mari mbijana ndi kuti ichiita kuti i grade A grade B grade C kazi kana zviri izvo zvakuitika hazvitoziva tongoziva kuti chichazoita kuti mufevherwe kusvika the extent yekuti maakuti zvinhu zvenyu zvango superior kudarika zvavamwe vese so that everyone can benefit. Vanokwanisa kufambawo masteps amakafamba kuti muzosvika pakuwana mafavors akadaro kana zviri izvo totoonera kana iyo company yacho yedairy board inofanira kutoanza ipapo kuti itotiudza kuti zviri kufamba sei because mamwe mafarmers vari kutaura kuti vari kuwana ma65 cents 60 something ma40 cents kunzoti mari tikutaura rwashuka Maruti, George is a public servant. He must be investigated. If he is clean, he would be cleared. But an investigation must take place. What you are writing here simply exposes your vacuous mind. For sure. Munezana tushandira hurumende yatakakona kudrive mota yakakura. Tofana tungoziza Maria ningi mareka. And there's also Sara kuti since anje boss muri masive servant ndikaona mimi. Muri masive servant ma office za mushanda ma public. Chato Sara tofana uziza senyika kuti ndingatambira mari yakati. Ndo mari yake anotambira. As long as wazvipira kudoshandira nyika wakutomeka sure wato ready wazvipira kuti zvinhu zvako zvese zvokuona mari social income kwese kubva kwazikanwa. Aurambidzwa zvako kurana business kana uri nikirigini wapinda pama positions ya but tetoda kuziva kuti alright iwo toti ukutambira kana $500 $700 because ma ministers mazhinji mari vanotambira nimozati mari minister mari anotambira nimozati mari tell me in the comment section unoziva kuti mari ma minister anotambira mari ndichakuudzai panoperera this video but if anondiudza tell me in the comment section kuti minister anotambira mari wakatarisewo saka po vanzi mari idzodzo dzema minister idzodzo ubva vanzi right iwo mari yako imari yakati unotambira mari yakati ubva wabudisa kuti ndine business rangu randikurana business rakati ndozvetiita kutoda wozwa kutoshanda pa front kana kuti uchibika kana machips kana uchitsemura huni ndine business rangu randotengesa huni teta kuda kuzviziva so that togara chiziva kuti uyu musazonyanya kumuomesera kana kumubata zvikuenderana na business rine profit iri raari kuita zvatopera tatoziva kuti chimwe chikamu chatosununguka ipapo because pakashata mwari kuti this is what you want us to believe. Why is he still in government if he is making enough money or he is in government for other reasons? After it has been exposed of buying properties worth millions, for sure, patela kutoziva baba. Government unoite iwe mabillionaire akawanda wambona save masiwa achida zvekuita zvokuswera achitivi achimupemberedzana nepolitics here makambomuna chizvidere izvo kana mukambomuna chizvida mundudzi anenge achitobhizi kuti right econet yemuno yacho akatoti haziri achitotorana yakatosirwa aziti mwana wake rwanda akasiwa chinzi iwo ndowa kutomboona nezvekuno sitatomboenda kune mari izvo zvinhu anogara muSouth Africa anenge achitoona zvaari kuona muSouth Africa manager zvaari kutomanager cause anenge akatoona kuti uko ndokwawanda mari manyiro iwo yesaro chimanager
kwese ukaenda kuna Nigeria vanotone mashares yetuma business toto kwa vanenge vachitomhanya vachienda nguva yekuzonzi ari kudzoka donoita zvepolitics anoiwana kupi. These guys vari kutora advantage yetaxpayers money. Something is fishy, pane zviri kuitika, havasi kuda kutiudza. Something fishy is going on. Ndozvandakaona zviri kuitika pavanhu ava. Because iwo kana uchiona kuti uri kumeka mari une mabusinesses unoshandire chibasa iroro, ipo vamwe vari kutambura vashande basa iroro so that vanokwanisa kusevha nemwoyo wese. That's what I believe. Kana uona kuti wazara mari, iwo unenge uchideko mumapositions ewo imbomira imimi. Umwe ari kutogona makambomudefenda futi panapa achirana zumbu rake rehuku nemabondi aipushwa mustreet aripi nhasi. Ukaona ndo nyaya yacho iripo manje. Akane source of income yake yairana izvo so mukamona wamona huku yapera manhenga wamona chiuchu huku chapera manhenga handisi kuda zvangu kutanga ndiri kuwanza but ndingoti zvadzikira. Mwari kuti keeping it up simple 2.8 divided by 120 months for 10 years equals a birth rate of 23.33 cows per month. Please don't be silly. Even if we add any variables, it's impossible. Ngatotaura kuti ndakatotenga ichandoda kuchandeichitotarisa kunzwa kunowana kuti haine mombe ndakatotenga kutenga chako ndokwandotira mombe ndototenga so that is zvinova reasonable. Tese tita kuzoziva hazvirambike kuti nini ndane 10 years njira anafamba rangu but nguva yese mombe dzangu ndikutenga ndichiita sei hatina kana basa nazvo kwete kuti unoda kuhwata kana kutonyarara nyaya yefamu kuti hakusiriko kune source of income uchitaura kumwe kunenge source of income iri reasonable. Kozisusu chitaramba pana kuti woda kutotudza matangiro wakati afamu racho vamwe vese vane mafamu kuti ambavabvunze kuti makatanga sei mafamu tozvi understand mafamu ane mari. We all know that but kwete pa the extent ekuzosvika pakutora mwana wese wemuZimbabwe momukwidibira kudai momuita chinonzi chimbare bag chitsaga musaite vanhu matsaga imimi chiko nemimi mumwe vari kuti makomana imi chii chakadaro varagashi mimi komadi kungoti ane mombe 2.8 pane kuti started with 4 cows as if those 4 ndo dzakabereka kusvika 2800. Even imbwa chaiyo inobereka vana vakawanda would not have reached the 2.8 in 10 years. For real dzachibereka nemajackson zvototirwapanapa aiwa umwe ari kuti aiwa mombe idzodzoka svikai pafarm park muone dzakabva kuSCA dzakatouya negonyeti idzo dziri 2 years ago. Zheti raive rekuti dzizonzi dzakaberekerwa ipapo. Besides akasvika pafarm ndopa unozoona kuti pane PDCTN here oro hapana kwete zvekunyeberana izvi kana mafuro chaiwo hapana. Vamwe vari kutaura vanonyazoziva pafarm pacho ndozvikuitika pano. Deribot say so do you mean Deribot is getting milk 1.5 per liter and we get that liter 1.5 kuma tuck shop after wa process kwa imi woyeka kakosi andima it's unprocessed milk wangobuda wakandikino mwamangu yemwo pane zvinozobviswa unoda zo clean wa purify wosara watongoni clean obva makotaura kuti aiwa hati kutongopane $50 uchizeta mariko. Asi mutawana problem yemi ndomufoda nekuZimbabwe wamwe mukakanda atenge mukaka ndikutoiona problem iyono yeti munhu wese ari kungotenga mukaka wacho achimwa umwe ari kutofunga kuti avanhu veZimbabwe havamwe zvakaoma mwana price per liter kunetsa price iyo iri kunetsa hanzi please pamwe makanganisa calculator yenyu iri kunyeba for sure iwe vanhu vari kuchema 4 years pemombe 2.5 but why are you people like acting like we live in a normal country? We pay for disposable toilets that don't get delivered in time. We buy SUVs like going out in style. As for sure togona kungopopota zvedu tichitopedza nguva nyaya yemanhikiri nomuchirwiziva pane mateledzi akanzi akaorderwa kapaipa achinzi aorderwa kuti azoshandiswa nezeki chinji haana kuya in time. Zvaitika kune mamwe mapresidential villas aivakwa kumount Upton achinzi ada kuvakirwa SADC summit kuti inge ichiitwa haana kupera in time yacho. SADC summit ikatoitwa ikapera iwo mavillas acho haana kubata madays iwa even up to now ukatonozvitarisa unongonzwa kuti haasi apera futi
motofunga kuti zvimwe zvacho zvezvirike mamwe madhiri anenge achiitika. Saka dzimwe mari dzese dzo dzadzizotaurwa manje kuti ndo munhu kuti hai ndo pandikutochanza mumatenda ipapo. Because inini what I believe kana munhu wese ari kunzi ari kurana chinhu ichi ari muZANU-PF, what I believe ndechekuti anenge achidya mari yematenda. Simple, hakuna zvimwe zvote udzana ikoko kumunyemberane musimbisane muchitana sei. Inini zvangu handikwanise kunge ndichizvibelieve zvimwe zvese. What I believe ndechekuti vanhu ava vanenge vachidya mari dzematenda ndo madhiri anenge atoitika. Mari inotobuda zvakanaka but yobuda chinzi chienda munogadzira kana kuti ingava road, chienda munogadzira kana kuti ingava kana kungoti chienda munodyara miti iwe, but mari anozochaja invoice yacho manje inenge iri hombe. So that mari ndenyika kaizorwadzi haisi kubva muhomwe memunhu inongonokorwa. Zvinonzi iwe finance minister wanzwa mari iri kudiwa saka taura na finance minister bright board ndiye watikupa tenda otosvika. And the funny thing wacho malutra vanoita kana atopiwa basa rero kuti aite anongotanga kutongorova basa ozotanga kuchaja mari apedza ndozvavari vamwe wacho zvatopera akutongoti hai ndo mari yandokuda chimbofanira kutipa deposit yemari hazviziri zvine madhiri mamiliyoni izvi mboisai kana ka 8 wire ngonzo kachinzwa 8 wire ungofunga kuti $800 zvika 800,000 kana ingonzi ka 8 chimboisai 8 ambozvizoti mari inenge ichidyiwa kana kuti ka 80 mari dzinenge dzichirohwa ndo marovera vanoita mari zvimwe zvese zvikunyeverana nyeba mari kuti if you continue on this path we will then put hard evidence of Chegumi transaction at Gwamatanga's tithe office in Ganyu. Stop this nonsense. George is a well-known bribe taker. Sit down. Yezo. Oh, zanya chota. Azo vakuru kutora mari manje. Azo aina mazimbabwe zvinodadisa. Ende ndozva ndodira mazimbabwe avakwanisa kuzosiya munhu achinyeba kwenguva refu. Vanongokutarisa kutonga kutopfumura madhiri ese unongochiitika. Ndo nyaya yangu aitapara pakaise ndo zvatuwa okay kana uchingosvika pana but first time yako just in case unoona ngongosvika ndakutotanga kutaura pana panozwa Cooling TV. Kana uchingosvika pana but first time yako ndangachikokumbiriswa kuti ugare wa subscribe wo join this family wo commenta uchindiudzawo kuti nyaya iyi iri kutaurika ya George Gwamatanga inyaya dzemari dzake dzekuti anza akatanga farm nemombe 4 adzakazoita 2.8 and anotengesa mukaka pamombe 2.8 idzozo every day achiwana 40,000 something anzatengesa $50 per liter achiodesera dairy board. Unoionawo senyaya iyo.